kwerekedzai. Badhari mari ine $115 ndakakweretesai muna 2015 ndizvo 2016. Amai, taurai dari zvakaitika kuti tisvike panhau yatinainasi. 2016 ini ndaiona zvinhu zvisaripindura kana kudharweni ndaikuendesa vanhu vachitora zvinhu zvegrosari vachitora ndipa kana vachinge vapuwa fodya dzavo. Saka nguva yese ndaiti vanhu kuta 2016 iyo ndichienda pane vamwe vakabhadhara mumwe nasi mubhuku havamo asi vamwe varimo vanopedza kubhadhara. Saka ndaienda kumasabhuku mhaka nanyamuparadza ndichiti ndibatsirewo nevanhu venyu ivo vachitomboendawo vachitomboshedza vanhu vachitaura navo ndikatotaura navo vamwe vakazobhadhara vashedzwa kunoona kumagasi people vamwe vakazobhadhara vashedzwa nasabhuku nyamuparadza. Saka tagara ndaiti gore rega rega ndinopota ndichishedza vanhu vaye ndichiti ndibatsirewo nemari dzangu ndichifamba ndichienda kumisha yavo ndichitaura kuti ndibatsirewo nemari dzangu hapana vanobhadhara. Saka ndakazoona kuti bheta kuenda kwamambo ndikuona kuti ndingabatsirika nesei. Amindset pane munenge macertificate naso pano changamiro wakatarisa dhoroti kuwenga wakatarisana naye. Aiwa sanangurirai mambo zvamakavapa 2016 ndakavapa chinoti chidimbu zvanga zviri ukoto hwemari yakati vakazobvisawo zvinoti takaitirana zvinoti kusvika pazosara mukava wamakuti nhasi unokuda mambo vazonyatsoona kutambanudza nyaya. 2016 amai ava mai kwenga vakauya kumba kusenseni kuma6 vachifamba kubvamba kwavo vakasvika pangu vakamira pageti ndikaenda ndikatambirana navo vakapinda vakati mwanangu ndinzwa kuizi kuno kutengesa grosari pachikwereti ndikati vakati ivo ndoda nechibaki kumbaundaomerwa nechikafu handina chikafu vana vangu tatambura ndikati zvakanaka ndine nechibaki ndavapa. Saka ini ndaiti pagrosari landinaro vakavapa chibage chakawanda sei ngatingofamba ikaochete tisazobva masaka ndakapa masaga mairi echibaki pagrosari vakatora shuga maflawa sipo raisi zvese zvidyiwa zvindaihoda izvozvo vaitora mai avo. Saka pakudaro kuzosara kuti ite 115 yakanga ine 180 ndobva vanditi inini handisi kuona kutora mari kuti kubatsire kuti kupei mari yenyu kamwe chete mwana adya mari uchitora mwana womukomana ndobva ndati inini saka mafunga kuita sezvikanzi aiwa ini ndinoona mari yangu inopinda mubhengi kupera kwemwedzi wepenjeni yavo. Saka tinoenda tisokupi kudharweni ndiri munhongo zvamunoda sei zvamunokwanisa kuti unganhonge pamari yangu pakadhi rangu ndobva ndaenda kudharweni amai yangu ndikaenda ndobva taenda kudharweni kuye vatasvika zvikanzi ukuona kadhi rangu iri ini ndinotoa chikafu chekudya. Saka chinhonga izvo kuti tingasheyane sei kuti timutoro shuga kana kuti flawa ndikati amai ini ndotenga zvezvizvi zvimakesi pamari yese yaminayo inini mari yamina nechikwereti mari yakamira so. Saka imi dai mandita nditochika nemakesi eflawa kana mairi flawa neshuga tizvibharanze zvikanzi handina vatatera 4 kgs dzeflawa 4 kgs dzeshuga 2 bhasi dzesipo zvikanzi zvatokwana kuti ndotochi ndinopanana nomwe wangu pamari yemurume tinoti vaviri. Tikati zvakanaka tikadzoka kumba namisi tichikuya ndakati takura tikadzoka kumba kwedu. Kechipiri ndakavaona vachisona amai ava tende yavo tende iyi ndobva ndaichiva ndichiti ndindoenda kumasoro kwatonamata. Saka ndobva ndati inoita mari zvikandoita $15 ndobva ndabvisa pamari yavo iyeyi ndatora tende iyeyi ndobva ndaenda kumba kwangu. Saka pamari yanga yasara yakasara 150 ndobva ndagara makore 3 ndozobhadhara grosari ramakanhonga mukudharweni mungazoiti raita mari hosi pano dzaamedzidzi
takuda kutoite zvonetsi izvozvo. Ipapo ndinganyembe noti andatosvika notengeri mari noti asi kuzoti ma 4 kg sugar 4 kg ningi rice. Alright, pakanaka regati mbonzwa pamwe chikusiya. Ini zvekutaurwa naamai ava, ini handisiri ndakatora chikwereti. Vakakweretesa mwana wangu mukomana, akatoti ndakatora zvinagugwa, vakamukweretesa mari, ini ndaiva ndisipo. Saka inini nokuona kuti inini amai ava vati vari kuda chii, vari kuda mari yavo. Ndikati fodya yakarima haina kuita sei, haina kuti bhadhara. Ndobva ndatoenda kuno, ndikati alright, inini ndinokupai chii, mari yenyu. Inini ndakanokwereta mari kubhengu kuFMC 2019. Amai, regai timbo mama utatobawo. Tadaro. Waraita amai. Pandikwanoka kana tifamba regai. Tikasakura sora timushira rimwe. Zvinosara tizoda kumashure. Amai avari kuti makauya kundopawa kuchitora chikwereti. Inini ndakaenda kumba kwavo. Inini foni yangu yakatenga USD Yagarisa nomuzukuru wangu. Ndakaenda ndikakwereta $40 kuti nditenge foni. Vakanipa mari yandakakwereta kwavari $40. Imwe mari zvese zvavari kutaura zvegrosari, ini handina kumbobva ndatora grosari kwavari kana. Handina kumbobva ndatora grosari zvachose. Kana chibage. Chibage chavari kutaura kuti ma50 maviri iwoyo. Inini handinotora, ndakatotuma mwana wangu mabhaketi maviri. Aiwa, asi chibage mukubvuma kuti chakabvumba kwanga. 2 mabhaketi kwete ma50. Alright. Vakakupai 2 mabhaketi. Zvadaro izvozvo ndakaenda kubvindura ndikakwereta kuvari kuFMC 500 iri apa papepa. Kana muchida kuiona iripo papepa. Ndikavapa 200 chaidzo cash 200 ndikaipa amai Kazembe. Vanoshopu iri kupi? Kuna Mupfure vati inini ndiri kuenda kuHarare. Zvandiri kuenda kuHarare ini kana mauya nemari yangu munosira amai ani amai Kazembe. Ini zveshuwa ndakati handigona kufamba kai. Ndakati daiwa motikari pese pandiri kuruka motikari apo. Ndinotora anyamukudza wonditapura. Anyamukudza ndikati mirai ndinoda kupa chii amai Kazembe mari yangai ani ya mai Madziva. Amai Kazembe ndikavapa 200. Alright, makavapa 200. Isiri izvi zvemazuva nezvi mari chaiyo 2019. Andikubvunza kuti pakanga ari ma-US anga ari mabhonzi. Aiwa, anga asiri magesi uye kwanga kushanda chii? Yanga asiri mabhondi, dzadziri mari dzadziriko dzadzishanda kuva iyoyo ichitoshanda zveshuwa 200 ichishanda. 2019 kwanga kuna mabhonzi nemagesi. Kwanga kusina mabhondi. Alright. Imimi pakuziva kwenyu kwereti chenyu naamai avo chani chakamira sei chezvinhu inini ndoda kuti vaverenge kana vachinyora bhozika mukamhanya unogona kurasika zvandakaita chaizvo chaizvo inini handikanganwa izvo zvamakaita ndo zvatiri kutaura nezvazvo gogo kukangana munokangana sei tiri kudaro panapa matanga kuti muna kaita mukakwereta kune vanhu akakwereta kune vava mwana wenyu akaita mabhurukwa zvimashoti vakati akatora mari taakuchifamba manje maakutaura kuti ai ini ndakanokwereta mari yefoni kwavari makati chibage aiwa handina kutora kwavari asi chibage asi chibage mwana wangu ndiye akazomutora tumatini saka ndikuedza kutarisa ndikuona kuti munokangana kukangana kuripo chaizvo pamwe tifambei chaizvo semabvunzi aita muchombi zvanzi chikwereti chenyu naamaya chakamira sei chikwereti chakabvira pamwana
mukomana chakanaka zvake zvakakwereta zvakatora zvimabhurugwa ipopo inini ndaiva ndisingatovaziva kuti ndizovaziva panyaya yokuuya vachinditaurira nyaya yekukwereta kwakaita chii mwana imari yakakweretwa mwana rungavataure bhuku ndondotaura zvakakwereta taura kana chikweti chamunacho 115 yanga iri 180 ndobva 15 mambotapudza zvinhu kudhara weni ndobva mazovapa chitende chamairuka ndobva kwasara 115 $200 cash ndeyandakatanga kuvabhadhara iyoyo. Alright, saka tabva ipapo ndobva vati mari yangu haina kuita sei haina kukwana gogo kwese kwamatora kumberi mambo kwavanoda kuziva unovhirika nazvo mashoko munogona kwemwene ndosaka mambo wacho mune hangana inzwai mubvunzo mupindure chi mubvunzo tinofamba nenyaya topedza nokuti dareka kupanana mavo ini mukataurawo mumbonzwa vanhu zvine mukati mumwe ari kutaura mukutaura zvinopatopera zvanzi nachangamiri muchikuziva zvamakatoora zvese kuna amai avo ndokubvunzwa mabvunzo zvine makutanga kutaura kubhadhara inini zvandiri kutaura chokwadi mari yandakatora chaiyo chaiyo $40. Alright, kana makatora $40 makazovapire 200 nokubhadhara izvi zvemwana kaizvi handidi kutadza kugara nevamwe chii mumuraini mari mfoje yatanga tarima haina kuita ikabva yacho saka iye kuti achiwana mari yokubhadhara amai avo pane pamataura inini mega kati makapanana mari andizvo amai avo abvata mari yangu haina kukwana yakanzi yasara mari ipa havana kutaura kuti yasara mari asi vangoti mari haina kukwana imi ndobva mazvinzwisisa kuti ndazvinzwisisa kandikati inini so mwana uye akatora zvaakatora inini handina kuziva kuti akatora zvakawanda zvakadini inini ndobva ndangotini ndobva ndakuita mari pavakati hazvina kukwana ndobva ndati inini mari yakeshiye zvinezvira iri kunetsa iyo mari yandakambovapa ndakatoenda kunokwereta ndikanoichinjisa kudhota nokuti mazuva iyoyo makati ndeyanga achikudini yachiri kushanda ndakanochinjirwa mari kudhota ndikauya nayo iri keshi ndikaita sei ndikasiyira amai kazembe amai kazembe makavasira ndiva makasira 200 ivo ndo zvavakanga amai bhuku rikutsara zvaamai vamunare matorero avakaita pabhalansi yandikanekuti pazvimadziri ndikutaura bhuku riri kutsanangura zvavakatora zvese tigone kuvarangarira aiwa gogo ukataura kumunyara bodi mukati mavhutike pamberi pamambo makuda kutonga aiwa kuti hatizvitye nokuti takazviita sei zvakaitika saka tinofanirwa kuzvitaura zvidini zvipere osaka tauya panova takuti zvitauro zviite sei zvipere kumagirazi ari kukoneko ndasiya mari urikutaura kunzi kenda nekuna amai kazembe yakasvikerwa yakasvika 200 saka nditi pa180 paipai ndaibva ndabvisa ndibvisa pamarikiza kuti mari yazara mari yakati makaibvisa sei nokuti mukuti pane 180 US anditi apa ndomapiwa 200 pamusoro ndakabvisa 200 bondi iyoyo ndikabvisa ndatirikange mutoto kwavati ndozvifunde kuti pane 200 zvitwari yakabviswa ndakabvisa mari yekugrosari ikabviswa ipapo ndikabvisa pamari yetendi yandakatora ichibva papi ndo vanogona kunge pati ira tsoro yedu handiti
200 makaibvisa sei pa180 hanzi makashandisa rate ipo right titaure zvinonzwisisika parate handichatozive nekuti zvandakaita zvindaingonyesve balance kuti yasara mari yakati andini ndo vakanzi maimbofana maimbofana Clayton mayani Clayton ndasanda zvisaseni mweya wekutotetei panapa manje pakanzi Clayton mashorts $10 mapens 10 mavesi 3 girls pants 10 matawel 4 ati balance ndobva zvinhu 150 nokuti ndopandikuona pamunotanga ukaingana handinozi pekuti mari dzenyu maingoretirana mamusina kutorai pachena zvamaita handizozi tati 200 makaibvisa muchiti mabvisa mari iyi mu180 pa200 bondi yaapa pakutanga reti ndiyatangezozia kuti yatove makore pakutizezotitaisesa retipi asi ndaizviza kuti ndasara mari yakati tinyora pasi ndasara mari yakati tisakutoenda aiwa tiri kufamba tese kuti muzosvika pakuti yasara yakati ndonge mabvisa yakati handizozvi ipapo ndinozoti reti yandichaziva kuti tishandisa reti ipi asi kuziva kuti vakasara 115 years right nyakukwereta mashoti aya ari kupi mamusirei munhu wezi ndokuma kune chikwereti zvikabatanidzwa pada zvinosvika mbotanga mapindura kumamusira ndakabata mari yese ndikati ini nditikuita sei ndiri kubhadhara nokuti uya havana paaneiwana chi mari gogo murutu yanogona kukwereta sheti asi mari haagoni kuzobhadhara ndozvamunitaurira akanga akweretera foti kakaya takatanima ndowatikuti iyeyo madya haasi kukangana sezvamurikuita imi vaviri muri pano mamusiyirei mashure ipapa handina kupedza pamusoro ndipo patakazoenda kudharuweni taenda kudharuweni achikuya vaya vakatitora kumboko tikauya tichivatora kumboko wavo tikaenda kudharuweni tikanotenga mapacheni ini ndikatenga kesi yeshuga amaya vakatora kesi yeshuga vakatora kesi yosalt tikatenga zvimaseamidzi zvedu tikatenga mukaka wokubikisa chii tese tichitora nekadhi rangu iroro zvaiva zvemari zvazvatsorwa $35 vakabvisa $35 mukati vakabvisa $35 yanga iri yavo vega yanga iri yavo ineyo 35 ndakatorawo ndiri pangu zvako iyoyo kesi yoshuga still ndobva masvika pekuti mari haina kupera mari haina kupera ini mari ndakatokweretesa achikuya vakatohodha zvinhu zvavo zvavaida kushopawo mari yanga iri mu500 tikayanga iri mukati munemupepa irirapa 35 yamuri kutaura iyi US here kana kuti nyamuri kuti vakatora se35 mukatora se35 changamiri amai ava vakamboyapfira style komwana wautaura nezvavariko kumwana wawaiwa suppose kudari kuseku achipindura mazwi ane amai saka chikuru chaipo chachekuti ava vafani kuvanzira mwana wavo komwana ariko kwakatora aifanira kuya nyaya yamai komwana yechidhakwa futi kanga izvizvi zvaitira pamwe havasvika kuti amai vachava nekuti havandima kumasaka mundaita ndizvo saka maviri ava itikosvika komana dzakazokwana
magonesa ndapaona nchekareba ndesamwanda ganda tiko uyu muruti anogona kukweredza chete here haagone kubhadhara havafaniri kuuya vakamupfeka handiti aiwa gogo hamuna kutadza pekubhadhara makagona asi chiri kuitika manje nyaya yenyu neperikunetsera vanhu vadiki hapana vaikabhadhura muchibvi mari mapedza chiwereti panongazi yapera ichiwereti kubva 2019 iyeyo hatina kuzokuonana kuonana ndiko pamakabhadhara nimi 200 nezvinosarira makanowasoyepire kana kuti makaita makanzi nimi chikwereti chapera here pamakabhadhara zvinhu izvozvo ndopane kuziva handina kutaura navo aiwa ndati makanzi chapera chikwereti ndosandikutaura kuti kubva ipapo inini handina kuzoininione chikwereti chamaiziva chiri muna mai mutsete maiti chapera here ndakafungidza kuti chapera pa250 yandikanda pakanaka 250 pamakaswaipa zvinhu maiswaipa maUS here kana kuti mabhondi pamakaswaipa kudarwin $35 havasiswaipawo $35 izvo ndimakazviita izvo angairi US kana bond izvi zvopabhodhi emazuvano ari kunzi ari kuzodii ari kuretwa panga kusina reti iyoyo mari yakabva paina gogo inoiswa nei mukadhi mariyo mari inoiswa nepensheni pensheni iri kukupai maUS maUS iri kukupai maUS akawanda sei inopiwa 50 US ndo yameipo 2019 ndopandati 2019 yakaisina maUS atiri kutaura yakairi ma100 zvayai yokudhara yaishanda yasiri iri ndopaaaaaanoshandisa kuswaipa maiswaipa maUS kana RTGS hatutanyaya mabhondi tutanyaya RTGS ndo mari yenechi yemuno ndoyamakanoswaipa maenda kudhara nekuti dambudziko riripo vanhu veSouth Africa ndikuedza kutsvaga clue kuti mapanzisisa kuti 35 US 35 yacho inokwana kesi yeshuga kesi yesoti nemukaka zvese zvavaitenga inenge ichitakura vhalu mona pachipedza kutsvaga modzoka kuseri kwacho yobva yazonzi vakabhadhara 200 kuno kuchikwereti 180 saka hatisaziva kuti panapa ndichitarisa bepa rikuti mashorts 10 mapants 10 panapa pane $37 which is 10 plus 4 plus 3 ndizvo handiti 37 handiti but kuno kubalance iri kuzoita 150 right zvakanaka nyaya yetatetsatwaiti iwe mwana wamai vamwari handiti ndokutwale famba